Madoka mabuja akanaka atauya nokudya kunzewe kwanyasi zuwa rochigumino mwedzi uno wayenya mafufu. Ipapa mhepo yosadhaki yange iripo muguta reHarare. Wamunangarwa wapuhwa sando yokuti ndowa mukuru akasanobata chigaro ipapa kwegore rino. Heraldhi watotanda izvezvi kutoreketa kutoti tatora zvese wakomana unobva waita kuona kutoti idi zvinopemberwa nevamwe zviribe kana nzero. Ipapa kubva mangwana kusvika kana masondo mairi chaiwo munenge muchiona kuti wakuru mapepawo mapazi ehurumende wese vanenge vari kuita kumhanyidzana kuita idiwo pane pakaita kunyangariwa zvokuti mapepa anenge akaita kuzara nokunyepiwa kuti kwai makorokoto wamunangarwa kutungamira kwawamunangarwa kundoti koso wakutoreketa zvokuti wamunangarwa ndiwo mutungamiri wesadhaki. Munoziva zvavanoita zviya kuti mutungamiri wenyika ari mutungamiri wemauto izvo zviya vanenge vakureketapo kare kuti mukuru wesadhaki pakanyangara. Regai tirambe takazviringa izvo. Nyasi wanhu watovhunduka, wamwe wanga waribe kuzviringira kuti zvichaitika, asi Jacob Mafume ndiye atoita kufuma obata jongwe muromo chairo kureketa kuti makorokoto wamunangarwa zvamaipiwa zviizvo kumboita mukuru wesadhaki makorokoto kwaitamirira kuti tione kuti munoita sei, asi tikushuwira kuti muite tusvinu mugore racho. Kana vamwe mapazi ehurumende chaiwo wanga waribe kureketa, iye ndiye abva atotanda kutoti nana Monzora wanga waripopo kare waari kutoburika ipapo uchibva watoona kutoti varume vari kufara, wakaita kufara chaiko kusvinu wabva waperera chaiko. Regai tirambe takazviringa izvozvo. Kuna vamwe mapato mamwe wakaita sana CCC ana Shabangu, asi vanhu vatovhunduka kuti kohoko Osman Ncube aribe kuburikira ipapo. Regai tigoona kuti zvinenge zvichienda nokupi. Kuno mamwe mapato rakaita ZANC rinotungamirwa naTimothy Ncube kwai ratoti aiwa makorokoto idi Monzora Mashakada nowabiyawo wanga waripo wari kutoita kutonogara pamacheya akuru. Unobva waita kuona kuti wanga wakaita kumirira mukana chaiwo kumusvinu. Kunoregai tione kuti vachazvipedza chere izvozvi pokare kuti zvinenge zvichisvika papi chaipo. Tinoramba takaringa tichikunyepai. Tindoripo kusadhaki ikoko, mabharani mukuru wesadhaki Elias Mahosi agoreketa masoko avhiringidza guvheya akati pamusoro wamunangarwa, pamusoro inomuteedzero wamunangarwa, tiri kuimba kuti muribe kana pfungwa yekuti muzopindewo pakuita wamunangarwa. Regai tirambe takazviringa izvi kuti zvinoperera papi, asi paita kunyangariwa ipapapo. Kuno tsamba yakaburika nozuro uno iri kureketayo kutoti bazi rinoringana nezvekutongiwa kwematunhu enyika riri kutoda kutoti makanzura nemameya wese waende kofundzisiwa zvinhu zvoZANU-PF kuchikoro choZANU-PF chochitepo chiya. Wakomana pakaita kunyangariwa. Regai wana Mafume wafumire kuenda ikweyo ndo wakureketayo kuti aiwa hurumende inotsigiwa pese pese tinenge tiripo. Unoita kuiripira idi akapembera kaachitiwa achipuwa matomu novakuru veZANU-PF anga aribe kuziva kuti unotoripira mhanduwe paribe chinouya wakarara kana mushana kwai unotoutekerera kuti usvike pauri chaipo. Unobva waona kuti pakanyangara. Regai tione kuti zvawakuda kuita zvichitepozvi zvichasvika papi. Zambia vanhu yagobata wachidhiraivha motikayo Land Cruiser Prado yokuZimbabwe ino kwaikanoari kuziva makwai ari kuitika. Kwai vanhu wanga watumiwa nevakuru kunohena akaurura gure kuti mbani bva wasungiwa wakabatiwa waino goridhe rinorema makirogiramu 20 pokare nomari mushoma $, zviuru mazana mairi $200,000 pachirungu. Kuno
paribe achaziva kuti zviri kumbotekaira sei ipapa. Wakuru wehurumende kana newabiyawo waribe chawareketa. Mapurisa wekuzambia ndo agotoreketa zvavo ari kutotendana kuti aiwa tikuramba tichitenda wakati paombo zviri kuda kuitika izvozvi. Hino kuti rainge riri kuendesiwepi goridhe ri pokare kuti nomariyo yange iri kuendepi. Ukaona zviri kudari wakaona kaa kuti wafumowa pagold mafia kuti waiendesa nondege kuDubai. Kuno apa wautanda wariendesa kuno dzimwe nyika kuti tozobva ikweyo raakuenda kabodzi. Asi paribe chizvino tikaitiramba takazviringa izvozvi. Tikufara kuti wakabatiwa. Hopoero ching'ono ibhomandaza papodzibona ari naka wari kuita kuhwadziwa waidi kuhwadziwa naChamisa. Kwai Chamisa agoitirei kureketa mavhesi, kwai Chamisa agoreketerei kuti God is in it, kwai Chamisa chino wanhu wanga wari namba 1 kuti kwai paimunangarwa mukana wekuti aite zvaari kuita zvizvi ndo waada kutanda kureketa kuti kwai Chamisa akasosiya zvobato zvomapato akasozvisiya tanda kogore chaiko. Kunoka kana pano wamwe kana iwe waida wakarekerei kupinda ipapo. Unobva waona kuti waita wakanyangira yakaona kare kuno ipapa zviri kuwahwadza fani kuwahwadza chaiko. Rikaitiramba takazviringa. Prince Dubeko Sibanda kwai ipapa asungiwa pazamuko Robert Bridge riya. Magweta anoita kodzero dzevanhu azokwanisa kumuboya asi nguva yange yatotekaira. Rekai tigoona kuti zvichasvika papi. Hurumende ipapa iri kufara asi iri kuratidza pachena kutoti inondovhunduka kese kanenge kareketiwa nokutoti ipapa paribe kana munhu mubodzi anga ari mumugwagwa iwo wega nemasoja nemapurisa ndowanga wakazara waakaita ndiwo mavhu nomanyara imomo mumaguta momo wachitsvaka kuti weita oboyani asi paribe pekubata. Tikutenda vanhu wakavavhuringidza wakawaita kuti wafungidzira kuti pane zvida kuitika iwo wakabva watotenda kuti idi pane zvida kuitika ipo paribe kutambiwa 10 noti chaiko kawo. Tikaitiramba hedu takazviringa. Tiri kufara kunyepa yekutoti wamwe wedu makazviona ipapa kuti kambani yeEconet burikidza neEcocash pabodzipono storo yomagirosa yoPick n Pay wabatana kaizvezvi wakureketayo kutoti aiwa kana watenga zvinhu zvako chenji yako taakona kuisa muEcocash. Zvinoita kudakadza kunakidza kufadza. Rikaitiramba takazviringa. Izvi ndo zvisvinu izvi uyi kutengesewa masiwiti nezvimwe zvakadandando. Izvi ndo zvisvinu chaizvo kutoimba kuti zvichaitiwa kune vanhu wese kuti zvikone kugoitika kwese. Asi izvi aiwa zvisvinu dai zvaenderera mberi vanhu vareke kugoramba vachitengesewa zvinhu zvavari kudaba kudzimba kwavo. Nyasi bhora ratambiwa rakareketa rakadari. FC Platinum kwaiyaja Tero 1 nokabodzi. Caps United ikajawo Bikita nokabodzi. Tawadziwa fani ipapa. Takaringira kuti Bikita inoitawo zvokubikita kuno yabva yajiwa. Rikaiti zvione Chicken ikazojiwawo noyadha. Kwaiwajiwa kumapena chaiko ochibuku Super Cup. Rikaiti gokunyepai kuti wanenge watamba zuva ramangwana wanenge wari kutamba wakaita sei. Tinenge tichikunyepai. Toringadziri kuitika pasi rese. South Africa kwai iri kutanda izvezvi munhandare dzayo kuisa michini mitsva inoringana zvokuti mbani apinda mbani aburika ichibata kuti munhu akaisa kagumwe kache zvobva zvaita kuburika kuti obva wazikana kuti ndiwani zvididi zvienda zvakadando. Kuno watoti chigadzirirai kutoti ipapa munotora nguva yakarepa muribe kupfuura muchiitiwa izvozvo. Rekai tizvione kuti zvinoramba zvakadando chere kana kuti zvichachinja. Uko Ramaphosa wanga waripo wachireketa kuti aiwa tikuimba kuti mishonga yekudzivirira chirwere chomamota mpox kwai dai zvaita kuti
ipiwo vanhu zviri kuenderana nokuti wano urwere hwakawanditsa hambanani. Izvi zvakaita kunyangara izvi yedu tirambe takazviringa. Mozambiki yaita kunakidza, kudadisa nokufadza. Ipapa yagotoreketa kuti aiwa tichapaka mukanzvimbo ko panosvikira zvikepe kunakala kumozambikiko kupa kunyikayo Malawi kuti kwaikokonawo kuboya nzvimbo yekuendesa zvinhu zvayo kunyanza. Ndokugona kawo, ndokuti kugarisana nowabiache zvakanaka kawo. Filipe Nyusi uyu tikuramba tichimutenda Nyusi. KuUganda kwai kwaputika izvezvi. Kwaputika kwaitika kwai ICC ndo yagoti ndisu taita izvozvo. Museveni nohurumende yavo wagototi tikawabata vanhuwo tikawabata. Asi Museveni wari kuvhiringidziwa ipapa nomugwicho wavo Muhoozi ari kuramba ari kureketa zvomuhoozi chaizvo. Kwai ipapa aiwaba inini ndaneta nevanhu vari kuita basa rekudzvinyirira vamwe. Kwai ipapa masunga mubi angu amasunga muburitsei nokuti aribe mhosva. Ko vamwe vamunosunga vachindoita zvibodzizvo siya yakadaro. Rekai tione kuti zvinopera sei. Asi aiwa tikuzvicheuka izvozvo. Ndoka zvakareketiwa kurekai ucheuka muridzo nokutoti kana mugwicho uyu ari kuda chigaro chabambo wache ngaarekete zviri pachena apinde tione kuti anopagara chere ipapo. Pakanyangaritsapo. Nyika yeJapan kwai yagobatsirawo kare nyika yeZambia nozvinhu zvokuseenzesa munguva yonzara ino. Tikuramba tichizvitenda izvi zvakaita zvisvinu chaizvo. Dai waramba wachienderera mberi. Uku kuLebanon idi wari panguva yachimbetu chaiyo. Kureketa kuno kwai wadzimirwa magetsi pari kuziva kuti chii chaitika nyika yese kundodzimirwa magetsi bvaandomukira kuenda. Wakomana wanoziva makwai kwai zvaiitiwa newaIsraeri basi izvi. Paribe vamwe vanokona kuita mutsepwede yakaita kudari inovharira nyika yese kudando. Rekai tirambe takazviringa edu kuti zvinenge zvakadando chere kana kuti manyepo. Ipapo mabuja tobva tadipfama kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wonawo.